Makasimba here mukoma? Ah, tiri kwedu makadii? Eh, ndiri kutaura namukomana. Ndoitwa mukoma Charles Mbasera. Okay, Charles Mbasera. Kuri seiko kunoku kuKariba, kuNyaminyami district? Ah, kuNyaminyami kuri right. Alright. Tiri kuona kuseri kwenyu uko kune kune gomo ririko iro. Rinonzi chii gomo iro? Gomo iri rinonzi Chiwa. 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 Alright, alright. Tiri hanzi pane mastories ekuti hanzi gomo iri rinoyera. Hameno kuti mungataura ichokwadi here kana kuti Ya, gomo iri ichokwadi rinoyera. Chii chakamboitika pakuti muzoti rinoyera kana pana zvamakambonzwawo pamusoro pegomo? History yandakanzwa nezvegomo iri ndo maiti nguva yehondo iya iya maigara vana madzitateguru edu vachiita zvakasiyana siyana, ndo vairoverana kuronga kuti todii, torwa sei hondo vari mukati ndo mese maiitwa zvese zvaingodiwa maererano nehondo. Saka vakazobva vati sezvo ndo maiitwa chinyakare chedu kubva kuhondo, zvese zvaiitikwa pamwe, vanzi maigara hangaiwa, muchigara shumba, saka zvinhu zvese zvikarakara zvese zvaiitwa imomo, but vaita nezvehondo vaitozvipira kugara imomo senzvimbo yaichisa zvikara. Kubva zvamakatanga kuziva gomo iri, pane vanomboendamo here mugomo imomo? Ya, kusisina, hapana vanoenda. Hapana kana one? Kana. Ko mhuka dzirimo, mune mhuka dzakaita sei? Mune shumba, mapere, mbada, nyoka, shato, chichi, zvese zvizere, type yese yemhuka dzese. Yemhuka dzese dzinowanika mugomo iroro. Ish, manje mhuka yamataura kachikara shumba, shumba hadzikunetse here manje muno dzichibva mugomo nembada nechi dzichiuya kuno dzichikudyirai zvipfuwo? Dzinodya zvipfuwo, so zvipfuwo zviri kudyiwa zvakaita sembudzi, mombe, mapere ari kuruma, mbada dzichiruma mbudzi masikati. Ish, dzichibva mugomo? Dzichibva mugomo. Saka magariro enyu mimi, safety yenyu yakamira sei? Apa tinongobatsirwawo nemagame anti-poaching chichi veNyaminyami ivava. Alright. Ko pane nyaya yandambonzwawo ndiri muno muNyaminyami district muKariba yekuti gomo riri kumashure kwedu rinonzi Chiwai, hanzi makare kare hanzi kwaiti kana munhu achida kunge achipfuwa hangaiwa aigona kunoteketera arimo imomo oteerwa nehangaiwa. Hameno, hameno nyaya yehangaiwa, hameno munogona kunyatsotitsanangurira kuti nyatsonzwisisa ipapo. Hangaiwa dzedze dzaiyera, dzanga dzine ndarira kumakumbo, saka yaitoti ukada kunofuya hangaiwa kuti dzaingoti ukangozvisa usina kudeketera zvimutemo zvechinyakare zvezve, usina kureverera zvemudzimu dzimu, dzaiuya idzo dzaibva mugomo muimwe dzichiuya dzichizosangana, dzikangosangana kana kusvika pamba pako chete dzakutorera dzidzi dzakuenda nadzo zvokuti haufi wakafuya hangaiwa dzacho. Alright. Yanga yaive nzira yekuti dzaitokutorera kuti dzaikuita kuti unge uchive nehangaiwa? Aiwa, dzaitokutorera dziri pamba chaidzo. Aish, ah, saka ndeapi mamwe matambudziko amuri kusangana nawo muno? Ah, matambudziko atiri kusangana nawo akawanda wanda, zvifuwo zviri kurumwa, pekurima pacho, hanzo dziri kuuya mumunda dzichibviringidza zvokuti nzara. Mune nzou here muno? Hanzo dzakawandisa, dzizere zvokuti masango, sezvo nyika yedu muchiona so takatotenderedzwa nemakomo zvokuti magame park akatowandisa, saka dzakupoya dzichiuya muruzevha dzichivhiringidza vanhu nokuruma vanhu, makarwe azere. Makarwe anenge achibva kupi? Taona kuno hakuna kana nzizi. Aiwa, makarwe vanotevedza lake irori, lake rwizi Mawena kunosvika muna Semwa. Semwa ndiari kudira mulake Kariba chaiko. Alright, oro nekabridge kari ukoro? Eh. Alright. Ko murwizi rwamuri kutaura rune mazi kune rune makarwe, mune macases akamboitikawo here muno muarea yekuti kana kuti Vamwe vanhu havasi kuoneka zvokuti akangofamba nguva yekunaya yaya unozonzwa kuti munhu akabva kubhawa haana kusvika kumba, saka inzira yekuti vakawanda chaivo vanhu vari kurumwa mumanzira. Chiitiko chakapedzisira kuitika kana kuti zviviri zvakapedzisira kuitika zvinosiririsa takanangana nenyaya yerwizi uyu nemakarwe ndechipi chamuchiri kurangarira? Chandichiri kurangarira, tofunga kune vanhu vatisiri kuona vakangoshayika zvakadaro daro nenyaya yekuti vairedzwa nemvura kana kurumwa nemakarwe ivaya, achitooneka kuti arumwa apa, tikakutsvaga chanhumbiki chaiwe kwete kuoneka, but achioneka kuti arumwa zveshuwa. Ko nyaya yevamwe gogo vari kunzi vakamboburitswawo imomomo nevazukuru vavo avo vainge varumwa murwizi irwororo, makamboinzwa? Icho chokwadi, vakarumwa. Chii chakanyatsoitika? Vaida kuyambuka zvavo. Rwizi rwa rwakazara, chii chakanyatsoitika? Ah, rwanga rwakazara. Ndopavakabva vabatwa? Vakabva vabatwa. Right. Saka chii chamungangokumbirawo chamunonyanya kuchema nacho muno muKariba? Tiri kuona kuti gore rino mvura inenge isina kunyatsonaya. Zvamunoda kuchema nazvo kungava kuhurumende, kungava kunani, muri kuno kuKariba kuNyaminyami. Chaiyo nzara ndiyo yanyatsa kushungurudza zvokuti hatina kurima zvakanyanya, zuva rapisa, vanhu vamwe hatisi kukwanisa kana kuenda mumunda macho because mhuka dziri kutirumira zvifuyo, mhuka dziri kutishungurudza muminda zvokuti pakaipa mukoma. Alright. Tambonzwa kuti hanzi hurumende inowanzokuisiraiwo chikafu muno chekuti munge muchirarama makore akaita sewaya ekuti pamwe mune masangana nenzara. Zvii zvamungada kukumbira kuhurumende gore rino takatarisa nyaya yekuti kungangoita nzara nenyaya yeEl Nino drought? Ehe, hurumende inotiinzira chikafu but inopa vana mai vakakwegura nevanhu vakafirwa, kwete munhu wese, sezvo apa drought kana ichiuya ndeye munhu wese, haisi kusarudza kuti uyu ndiani, uyu ane munda kana kuti uyu haana chii. Saka tiri kungorumirwa zvifuwo zvedu. Hurumende inobatsira apo nepapo kuvanhu vanokwanisa kupa nherera nevanhu vakura vakwegura chete, asi ruzhinji ruri kutofa nenzara kutaura kwatiri kuita ikoko. Zuva rakatoomesa minda yose, changwe muchiona hapana kana chiriko. Saka zvii zvamungada kukumbira kuhurumende? Kumbira kuti hurumende dai yatibatsiridza kuti tisimudzire, kuti itoitawo, itotiisirawo madhona anogona kutibatsira mapurojekti, angave ekurima muriwo kana kurima mbambaira zvavo, todirira zvemadiridziro, kana tichiwanawo chikafu chokuti vanokwanisa kurimawo varime nemadiridziro iwaya, vatiisire mvura, vacherere zvibhorani. Tinoziva kuti pane chirongwa chiri kuitwa napurezidendi chekuti nyika yose inge ine mvura vachichera zvibhorani. Chakambosvikawo here kuno kuKariba, kuNyaminyami district? Chakasvika, but chiri kungoti seNegandiye inoyi pamwe kungosarudzwa masabhuku 2 kana 3 chete. Mamwe vamwe vanhu, masabhuku akawanda vari kuita zvekutambura nemvura, nyange zvifuwo chaiwo nguva dzechirimo dziri kufa nekushayikwa mvura. Saka tiri panyaya yezvibhorani, zvii zvamungakumbira kuti munge muchiitirwa nehurumende kana kuna purezidendi? Hurumende dai yatibatsiridza kuti iite kuti sabhuku otochera kana kuvapawo maorganization anobatsira vana World Food Program vanoita, vamwe vachiita zveirrigation, vamwe vachitibatsiridzawo kuti vativakire magadheni ekuti paiwo mvura yokuti tikwanise kuita zvemadiridziro. Tida kubvunzawo last question. Mataura kuti muno mune issue yenzara, mukati munokumbirawo kuti hurumende inge ichikubatsirai. Ndezvipi chaizvo zvamunofunga kuti hurumende inganyatsoita specifically kuti dambudziko iri ringe richipera? Kazhinji kacho hurumende inowanzoita chipini pakutiigira hufu, especially kuorganization yesocial welfare, vanotipa chikafu sechibage, hufu. Saka tachikumbira hedu kuti dai zvaramba zvakadaro, kuti vaite vatibatsire, sekuti nzara kuno yaminya chisero. Gore rino hachisati chasvika chirongwa ichi kuno? Chirongwa ichi chiripo apa, kungotaura semunhu wekuti kana munhu avingwa nedambudziko, unoziva haarege kuchema chema, anototochema chema chete kuti dai zvinhu zvaramba zvakadaro. Nhingiriko yechipatara chedu nenyaya yebhiriji, madzimai ati kune chipatara chiduku, kana akazvitakura kudai, mvura ikangonaya vanotadza kusununguka pachipatara apo. Dai vanenge vakazara, hapana pekupfuura napo, ende anotofira ikoko pachipatara. Transport hakuna, marodhi haana kugadzirwa, saka munhu anotofira pachipatara ipo pai pachipatara chedu. Ndo nyaya iri kunyanyonetsa pamadzimai. Nyaya yezvipatara hakuna, nenyaya yenzara iyo yandataura iyi. Zvinhu izvozvi izvi ndo zviripo chete. Zvaana mabhuku ndo izvo tiri kubatsirwa ka, vandiri kuti ngazvienderere mberi zvichidaro. Saka chipatara chiri pedyo nekuno, chamungati chiri pedyo, makilometers mangani kubva kuno? Kubva pandinogara inini inenge 3 kilometers kuenda ipapo pachipatara. Kunoratidza kuti tiri kuona kuti mazuva ano macases ekumetsana, eviolence mudzimba ari kuwanda. Kunoku zvakamira sei? Kuno mashoma chaizvo, because kwamambo kudhara, makore akura aya, vaiuya vamwe usiku, vamwe chero masikati. Pari zvino gore rese rakapera iri hapana kana wana akauya nenyaya yekuti tarovana. Munomborekodha? Hapana. Since last year munorekodha? Hapana. Domestic violence? Zvemaviolence zvaita hakuchisina mazuva ano, zvaanani.